Mukomana Nasimzo Chabangu aiwa odemba chaitira the public address apo anoonekwa kunzi aiwa uya chimomoterwa nevanhu aiwa pamusoro pemashoko atinoti anopindira nhau kana kuti aiwa dhibheti riripo bopoto ripo pamusoro aiwa paIan Smith nemapresidents enyika yeZimbabwe. Vanhu vachitarisa vachiti aiwa maleaders enyika yeZimbabwe vakaita saRG Mugabe the late pamwechete nemutungamiri wenyika Emmerson Mnangagwa vanganzi vari kupekwa mazviri nanheri pana Ian Smith. Sanambira mashoko anobuda anyogwa pana Nasimzo Chabangu zvinoita kuti apinde busy. Ndipo subscribe like or on the bell icon. Tipinda pahendo yake anobuda nyora achiti I've been following on the debates about Ian Smith and ZANU-PF. Well, whilst I'm not in support of any of them, people must know that Zimbabwe didn't get its total sovereignty on a silver platter. Our forefathers suffered a lot in the hands of those whites in our country. Mashoko anobuda toka pana Nasimzo Chabangu tinokuti vanhu vanganombomira kubva touya achipinda comment section make vachiti you were supposed to stay away from that debate. You are worst of the worst. You are worse than the sellouts during Ian Smith era. Mwe anobuda nyora achiti same as we are suffering under those, perhaps 100,000 of out of 70 million who can only be freedom fighters now who joined the foreigners like you. Vanopinda achitaura achiti matopedza here. Mwenda ropinda achiti no one denies that black people suffered during Rhodesia. In comparison, black people are suffering even more in ZANU-PF era. Suffering in Rhodesia was expected because white people prioritized white people's interests. Suffering in the ZANU-PF era is a betrayal to our trust and expectations. Mashoko anouya achiudza Nasimzo Chabangu achinzi mashoko ari kutaura awa wade watonyarara zvako watosiyawe noona kuti ndori kukonzeresa kuti vanhu vatambure in this ZANU-PF era. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi peda comment section mendobvisa mafunguro enyu. So subscribe or like.